Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Ndinondonzi Sophia Ndawe. Ndava namakore 49. Ndinogara kuRoadport muno muSouth Africa kumusha tinobva kwaGutu. Tine matambudzikovo atinetsa muupenyu kubva tichikura. Ndakauya muno muSouth Africa 1997. Ndikarohwa nomuzulu ndobva ashaika. But ndine matambudziko anoitika machallenji paupenyu hwangu. Ndimuna anogara achirwara. Ndinogona kutanga kujova, ndikatanga kujova kunoidza. Ndiri munhu anorwara nezvakasiyana siyana. Nditoziva kuti chii ndorwara nei. Asi ndafamba maprofita akasiyana siyana nevamwe vemushonga ndafamba. Musana wese wakazara nyoro. Vamwe vana vachiti mune mudzimu, vamwe vanoti mune chikwambo mumusha. Ndikatanga kurwara saizvezvi madeko ndakati akwaidza kana kuti zvavarahwa kuti tiri kuenda kwasekuru Chapola kana kuti kudii. Because kune umwe watakamboenda kwamwe madzibaba vakatibetserawo zvazvamboita sokudzikama. Saka kuda zvakahwa kuti tiri kuplana kuti tiende kwasekuru Chapola andakuvata. Mudumbu mamwe amuchita semotamba chimwana kudai. Zvabva mudumbu makumbo ese abatwa haasina power. Zvapa chest ndoita sendoda kupera mweya, ndoita sendoda kufa. Ndobva ndabatwa mashoulder esaya kunzwa kuti ndagahwa ndichagoni kana ita chinhu. Pese panada angogara pashi apa ndiringodzova saka tinokumbirawo sekuru mutibetserewo ndatambudzika muupenyu. Ndashaiwa kana sana. Ndinotenda. Vasekuru mamunzwa muzukuru wenyu. Alhamdulillah. Saka dambudziko rinobatsirika here navasekuru matano. Alhamdulillah. Kana chichikwambo ichinotaura. Kana iri ngozi inotaura. Indini pandakatakira mukoma rega ndikutaurire. Kana akadzova kana akaita sei. Chiri kudzova icho ndo chatinoda kudaidza kuti chitaure. Kuti isu tichizive ka nokuti kana chichidzova kana uri mudzimu unotaura kuti ndakasungwa. Ndiri kubva mumusha. Ndofunga kuti kana mukadzova mukoma Robert patatienda ku Cape Town. Midzimu yakabuda zvikatotaura kuti ini tiri mudiki ndakasungwa. Ini tiri ngozi. Pane mwe akangosvika muchembero mukugara so zvikati ini tiri ngozi. Ndakapotewa kare kare kumusha kuvana varamba kundiripa. Asi mukadzi vachi hakutisogara pasefa ndoti chakasimba stereki. Asi chakataura chiri chacho kudzova kwacho kwakabva kwapera nguva iyo. Saka chinoita kuti isu tizive kuti uri kubva kupi uri kuenda kupi. Ko kana wakarombewa nani uri kuda chii. Wallahi chiri chacho chinofanira kutaura. Kudzova kwakoti kana chidzova makumbo achibata achita sei hakuna mudzimu unodaro. Mudzimu ukanzwa kuti uri kuenda kune nganga inobatsira haukubate makumbo haukurwarise. Nokuti unokonza kuti zambuko rako manje ndakaenda kunotaura kune munhu anotisunungura. Asi ukaona wakubatiwa manje aiwa yadare remusha iyi. Inkosi dziri mumusha, mhepo dziri mumusha. Hakuna mudzimu wakadaro unokusungira kuti usaende kunobatsiriwa. Like bandale raChapola kuti zanzi mudzimu utizanzi atichataura nekuti kuti wakwenda kwaChapola. Aiwa. Mudzimu chacho unobuda. Unongochiziva kuti apa ndikasvika ndikataura ndichadzwika mishonga yangu tinoti mishonga tinoyapana kuti tofungaidza kuti mudzimu wokuti tipedze nezvavo. Saka uyu mudzimu uyu tinoda kuti tiupe time. Tudaidze nguva yacho inokwana. Wallahi nguva yangu inokwana. Ndozvatinoimbira nziyo izvozvo kuti atambarare timutumbure bizvo. Hazvo kuti zvese zvakasokisi chichichi tinobvisa zvese izvozvo. Manje so kana tatanga basa rako mudzimu wacho ichakudza kuti mukombe mudzimu uyo wabuda nasi. Kana uripo. Kana chiri chivanda chinotobuda futi. Tinotenda vasekuru. Kateri kuna baba ukamoni wakamira sei navandazi. Ndadzimai vangu indonzorota wanda mukwede ndakauya ndakauya 2009 ndichitaura musangano namai. Ndine matambudziko andinawo muupenyu hwangu. Handigoni kushanda pabasa zvokuti ndingapedze kana kuti gore kana kuti hafu yegore ndangopinda pabasa. Ndinongoshanda kumazuva mwedzi mushoma shoma ndatodzingwa kuti rwana kwachona machallenges akawandisa zvokuti haritowaniki. Matambudziko ndinoperawo simba maoko anombobatwa nezvirwere zvimwe zvandisingatozivi kuti chii chinenge chichimboitikawo muupenyu hwangu. Nyange iye mukadzi ane matambudziko aanawo ekuti ndinenge ndinaye dzimwe nguva haurare uchitombokwizakwizawo masauti chii kumusana uko achiti kuri kupisa dzimwe nguva pamwe. Saka matambudziko achona akawanda sekuru handitotombokumbira kuti sekuru pamwe dai vatibatsirawo. Aivatibatsira tafamba tanzwa izvozvo kuti titoya panapa hatiziva kuti tafamba nzvimbo ngani.
kuti vapore mai vanyoniwa zvona kuti ndigone kubata chinooneka nekuti chandinacho chacho zazvinezva handina chokuti ndinganongedzwa kuti chandakaumbawo kubva pamakore sandarama. Saka ndachikumbira sekuru kuti mutibatsire. Iroro vasekuru mungataura mazikuru wenyu. Alhamdulillah, mukoma reganditaure ndichiti dare riri kuno kuSouth Africa unoshaya kuti unobata papi. Ende katokataura munhu akaona paTV anototaura kuti sekuru mukuedza kuti chii ndio matambudziko here, asi munhu mukuru ukavatarisa havanyadzisa havashorese, asi chokuita hapana nokuti majinzi akaipa ndoye ari kuvaTV. Havasi kuteerwa nemajini akanaka nokuti dai kuri kuti zvanzi havageze kana kuti havawachi vanowacha, but Allah subhanahu wa ta'ala dhimoni rakatovabata riri kungovapa kamari kesipo godo. MuSouth Africa ukaona wapiwa godo resipo nemari yerenti wasara bichana kunogara kuchi nekuti namba zhinji manje kutambura nekurarama mukoma izvozvo mukatasa so mai vakatazva vari kuita unofara ureba, asi ureba wacho ndogobuda chete. Nhasi uno vauya pamberi pevanhu kuti hama zangu musaone kuti kuzii kuZimbabwe munogona kutsamwira muchitsamwira vana kuti haasi kuya kunoku chitarisai nhasi uno vana vedu vaiva pavakamira nepavari vari pamberi vanyakola kutaura kuti sekuru ndiri ziro hatina pekutekera kana pekuita sei. Iko kumusha wacho ndokenesa kuti mwana ngauye wotobata futi imwe mitombo kumusungira chipenyu chacho kuti aite chii. Wallahi mukusunga kana kuZimbabwe. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.